Ndakauya pano kuzonamata. Baba vakandisimudza vakandiprofita. Muchidimbu baba vakandiudza kuti zvazaruka ende usazotikanganwawo patichavaka. Zveshuwa ndikuona kuvaka kwatanga. Ndiri kukumbira Mwari baba asati ndadzoka ndiri kudzoka zveshuwa. Ndichibva pano ndiri muroad kudzokera. Zvinhu zvangu zvaiva zvakamira ndiri basa rangu ndoita basa rekubranda. Akamboita zvebranding ndiani? Ndini Herbert. Mabva kupi? Ndabva kuSouth Africa Pretoria. South Africa Pretoria. Yes baba. All the way from South Africa. Heba for graphics. Yes. Huh? Heba for graphics is my okay. trade name. Yes baba. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Ndotenda Jehovah. Nekuti pane zviri kuitika. Upenyu hwako. Ndaona waive nemota dzakawanda. Ndizvozvo chaizvo. But dzakaparara. Dzese baba. Dzimwe ndobirwa nemaprofita chaivo. Uda kuti profeti here? Ndizvozvo chaizvo. I love it. Ndizvozvo chaizvo. Now listen to me now. Ndiri kuoneswa ini zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndaita kuparara baba. Ndaoneswa unomboedza kuita zvebranding. Ndizvozvo chaizvo. But iko zvino macustomer hapana. Hapana kana imwe chete. But ndiri kuoneswa ini paine mukana uda kuti uvhurike. Ndotenda Jehovha. But uri kufanira zvakare kuvharwa nekuti Satani angaida kuzvivhara. Okay. But nekuti wauya pano ndakuzvivhura. Ndinotenda baba. Ndinotenda Jehovha wangu. Nhasi sina macustomer ndangosara necustomer one yaita kana isina zvokundipa ndee ndisina zvokuita. Ndakauya kuno baba vakandisimudza ndati ndiri munzira ndichitoenda ndakatenga ndakutopa mameseji kuwana muroad mamessages emacustomer ndandiri busy kudhara kweso nhasi unoyi nyaya dzako dzatanakira pano ndinotenda mwari wangu ndotenda jehovha ndinotenda jehovha ndipe ruoko kana mabata mari amen muzivo ndoda kuvaka chechi panapa amen baba ndoda kutenda mwari wemusha uno baba tifredi mwari akuitirei zvakanaka Zveshuwa ndichifamba ndiri muroad chaimo mamessages ndaita okupinda ndichitowapa maappointments handina kutombosvikira kumba ndakatosvikira kumacustomers zvakazaruka ndiri muroad zvekuti zvandiri kutaura kudai so ndikutaura ndikutomhanya pane kwandiri kumhanyawo zvangu ndichatozouya ndichinatsopa kutenda kwakanaka testimony nokuti nguva zveshuwa ichiri pfupi vamwe vari kutoshamisika kuti abva atodzoka kudhara tinotenda namwari wemusha uno Pane kakusafamba kari kuita zvinhu paupenyu hwenyu. Zvese zvakawira pasi baba. Izvozvi zvenyu zvatonaka. Ndotenda Jehovha. Kaa kechipiri ndichikubatai ruoko. Ndotenda Jehovha, ndotenda. Nokuti zvabhadhara. Amen. Garai pasi.